Tatizviite. Nei wetana. Yo. Nei vana. Yo. Hey. Como zvifambisa seko? Ah. Zviri kufamba seko nei vana? Huh? Yo. Yo. Chato kumsoro. Yeah. Ewe. Yo nyashandedza. Ndakakomborerwa pakunamata. Patukwa onyarara nyashandedza. Vakakomborerwa pakunamata. Nyashandedza. Vakakomborerwa pakunamata. Nyashandidzako. Vakakomborerwa pakunamata. Benano tuona. Yawe. Rabaka kani zinu ria rabaka uyai mwana naye duwe. Zinu ria rabaka duwe. Kwani vataimvura. Hapana shandisingaite kana zvamuri kuita. Ha? Yes. Aiwa tinosvipudza. Tinopudza Mwari. Zvikanzi kana zimu rengu expire chete. Hapana chamunochajwa pabhodhi. Alright. Mama. Isu veTimberley. Tataiwa regai tinogadzirira mama pekuisa TV pakanaka. Iri ndo basa redu ratakuitira iri. Pekuisa patozongoita padiki. Otherwise zvidavado zvatinoita mama zvakakura. Saka apa ndo panogara TV yenyu. Ndo vataisa nema-LED lights. Kuitira kuti kana mukazoda kuchinja makala sensa taisa pasa. Kana mukada pane blue mukada green munongobaya ipapa yotochinja green. Yo. Kana mukada yellow mongobaya yotochinja. Yo. Muri mai vedu makatikoshera zvokuti saka tatiregai tikufadzei zvekuti kumimba hombe iyo iri kupedziswa iyo tichanyatsoouya toita zvidavado mama. Hazvinei kuti uri kupi, uri muno muZimbabwe, uri kunze kweZimbabwe, ukangotibata veTimberley Interiors tinotosvika kwese kwamuri. Tinoita mafitted kitchens, ma-ceilings chaiwo. Kuimba hombe mama muchaona zvenyu. Muchaona mungavhura umu munoisa maremote enyu. Kana muchida tagara imomo kana kuisa umu mungogadzika remote dzenyu dzisaende pamusoro hatidi hungwanda ngwanda. Movhara kudai so. Vakamazvionera mhuri yeZimbabwe. Kimberley yapindira. Ikati vaiveda musengeke TV yakanaka kudai 110. Tiri kuuya maitite zvidavado. Onai zvaitwa nevanhu. Ndionerewo inansa ndamboona chinhu chakadai. Ende pavanga vari kusanangura tiri kuda kudai. Ndati vana vaita mafanizera. Aiwa mhuri yeZimbabwe. This is a very nice job. Yaitwirwawo Jili baby wenyu wanangu.